Tinoda zetaraje esukuna amwese rinoza zawe kone hengarino zawe pasi sita rake rino kunda Toda kumkwazisai mose pachirongwa Family Matters mukati mezuva ranhasi. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira. Ndakanchida kuti musangane dare redu tisati tatanga nyaya iri kupisa iri kushinyira mukati mezuva ranhasi. Totangira nepapa. Makadiwa vateereri nevatariri vechirongwa chedu. Pano paFamily Matters zita rangu ndinoitwa Mai Ngwenya, mai vevasikana. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Thank you so much. Magadi vateereri nevatariri indinonzi Edmund Maputi. Tinotenda. Thank you so much. Yes.
Makadi hama starangu nonzi Lilian Mchechetere mfaro wangu kuva nemi pa Family Matters. Thank you so much. Next. Makadi vadiwa vateereri vatariri ndinoitwa Gogomunda mbuya vaBria. Tinotenda. Thank you. Next. Kwaziso kwamuri hama nehanzvadzi indinonzi Watson Mbiriri ndiri mufundisi. Muzuva ranhasi Sinyoro. Yes. Toda kuchingamidza imwe hama vanonzi vaBande. Yes. VaBande vane zvidzidzo zvimwe zvavari kutora paYunivhesiti yeZimbabwe. Vakatumira shoko rekuti vanokomborerwa zvikuru nedare rino iri vachiwana uchenjeri nemashoko anovaka nekusimbisa mukati memhuri. Toda kukutendai vaBande nemashoko enyu. Mwari vakukomborerei, vakuitirei zvakanaka pamwe chete nemhuri yenyu pamunoteerera chirongwa. Mwari varambe vachikuchidzira kuti zvifambe zvakanaka mukati memhuri yenyu. Tinokutendai, Mwari wave nemi. Toda kutenda chose vaBande. Yeah, we have been talking about you and praying for you. Actually saka toda kuti Mwari akusimbisei akuitirei zvakanaka pamuri kuteerera zvirongwa. Ndanga chida kukwazisawo mukwasha wedu anonzi Taruwinga anogara kuCape Town. Akanitaurira kuti iko kana makuda kupesana nesu manje taurai kuti Family Matters hakusina. Hanzi ndo pamuchaona kuti vanhu havasi right. Saka Taruwinga toda kumusimbisai. Mwari akuitirei zvakanaka, aramba achikukomborerai pamwe chete namai. Fans the Family Matters, God be with you. Mukati mezuva ranhasi gono tine nyaya yewana vazadza zvipfuva mateenagers nevakomana vakupaurwa panenge pakuda kusimba. Ndovana toda kuti titaure nezvavo, takanangana nezvavo, but we wanted to talk about the balance inokwanisa kuitwa between teen privacy ne-parental supervision. Vana ava vane zvavakakude kuve vega kavanenge vaanako muzvishandiswa zvavanoshandisa, muzvinhu zvavanoona pavari kunge vari vega mudzimba dzavo and all that privacy. Ndo yatinoda kuti titaure nezvayo. Takanyanyisa kutarisa kuti iko mubereki ambotarisawo kuti iko kwakanaka here. Handiti murikuona supervision and privacy. Ndo zvatoda kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Saka maybe vadare ndanchida kuti tikure dariro redu pakuti iko tinyatsotaura kuti iko what is privacy. Handiti murikuona chinombodzi privacy chii zvakare. Ma-teenagers vane kanzara here keprivacy. Privacy chinhu chaunodonhera rute here kuti dai pasina munhu anongobhagamura achivhura dhomu pamangu. Zvinhu zvaunoshuvirawo here kuti I wish if there was privacy, because ndatosamuka ndada kutoenda pakuti ndikubve pamukomana becoming a man, I'm becoming a lady kubva pa that small girl of yours. Saka ndanchida kuti tidefine kuti what is privacy. And mateens anodonho here rute kuti dai ndanga ndinewo privacy mukati meupenyu hwangu. Saka nhasi tachida kuti mugare pedyo mateens nevabereki tinyatsobanda nyaya iyi. Rova Mbira nhasi toda kuti Rova Mbira risare ratitasa mukati mezuva ranhasi. Saka let's define what is privacy in the context of what we are talking about. Remember tikutaura nezve mateens. What is privacy? Yes, maybe to all right, thank you. Privacy tingangoti kuda kuve wega kana kuti space yaungangozvipa. And the space iyi inotangira pakuva physical, kutongoziva kuti apa ndo pangu. I can do what I want in this space. Ndo pandiri. Inoendawo zvakare even to emotional space, inoenda zvakare spiritual space. So privacy kuda kuva wega. Kuva nemamwe maboundaries aunoseta ekuti apa ndo pandinotongawo,
apa ndo pandinotongawo. Asi munhu wese anongouya achipa opinion yake, achipinda madiro aadira, achipekehla kana kutsvaga zvaanenge achida. Ndo panoti inini zviri apa ndo pandotongawo. That's privacy. Saka pandakamira hapamire vanhu 2, panomira munhu 1. Handiti murikuona ndo panditori ndine pakatozara muri kuda kupinda papi unoda kuenda papi. Handiti murikuona iya ndo zvatiri kuti titaure. Thank you for that definition. Ndasina kumboifunga especially kuti kupekesha uya uchingobvumburudza zvinhu zvebvumburudza. Handiti murikuona. Thank you so much. Dr. Maputi, you wanted to say something also. Yes. Pane maphrase anoshandiswa ne1 munonzwa vanhu vachiti I'm meditating. Handitika and aumeditati neumwe munhu. Unonzwa munhu achiti I'm just trying to find myself. Handitika kakawanda unogona kuona mumwe munhu achiti no, I just need time to myself. Zvikutondirakidza kuti I just want to be alone. Saka pane nguva munhu yaanongosvika yaanofila kuti no, I need to be alone. Either to find myself kana kuti pandiri kumeditata paya ndoda ngogara ndinzwise kuti ndiri kumboitei ndimbori hani. Saka privacy inenge, just to add on what she is saying in defining kuti privacy inenge itori a need muupenyu hwemunhu because of these phrases dzatinosangana nadzo. Chii chiri kuitika? No, I just need time to myself. Munhu ari kutaura achidaro. Saka tiri kuti iko pane dzimwe nguva munhu paanoda kuita meeting naiye vari 2 chete, iye naiye munhu wacho vari 2 vasingadi vamwe vanhu murumu umomo vangori 2. I think this is what we are talking about. Let's also remember to relate it kuma teens. Handiti ndizvo here kuti do they have that need? Handiti muri kuona sema teens. Yes, maingwe ndinoona sekuti privacy sekutsanangura kwayaita inidi yemunhu wese, whether teen chero de kanga yakadiki kane need, but ndofunga need dzacho dzosiyanawo nezera. Ndipana kana tiri kutaura zvemateen ndofunga amene kuda pamwe ndingange ndamhanya mberi kwenyaya, asi makuriro atakaita isusu taiziva kutoti chero de waida pasina mukana maive nemba yevasikana paume muri 6 kana 7 imomo mumba mevasikana imomo. Saka even privacy yako yanga iri limited. But isusu yezvino mazuva atiri kurama ndo patiri kuona kunge iri kunge yakunyanyotaurwa nezvayo, yakuita kunge iri kudiwa, yobva yatocreata kuti munhu anzwe sokunge haanayo even ainayo. Kuti vanhu vanenge vaaneka kachidikwa kezvimwe zvinhu zvauri kuda kuita vari vega. Pane kaprogramu kaari kuda kuita angori one. Handiti muri kuona. Yes, saka there is that need muma youth. Ndainzwa nekamwana kangu ka 4-year-old kakasheina kachiti mai vacho ibvai ndiri kuda kupfeka budai hembe dzangu ndiri kuda kupfeka, tiri kuda kupfeka muno. Saka unoti privacy yacho sakachinjei. Yes, mai Munda, please help us. Iri kudiwa here nevana vechidiki privacy? Sekubva zviri kubva kutaurwa namai Ngwenya kuti isusu tichikura yanga iri need, itori need nanhasi, but iko zvinoya kunyanyakunzwisisika nekuti mukana wacho unenge wakuwanikwa. Muri kubva kutaura nyaya yababy akukwanisa kutonge aine karumu kake kekuti akunzwisisa kuti iyi space ndeyangu iyi handifaniri kuvhiringwa ndiri muspace mangu. Saka inid ndo isusu tasina kuwana mukana wacho nekuda kwekuti taizvarwa takawanda paine nhanga 1 but vedu ko zvinova iko zvino zveshuwa. I think tinofanira kuvapa kana zvichibvira mukana iwowo wokuti zvibude pachena kuti inid pavari. Thank you so much. Yes, Dr. Watson, please. Tibatsiri, what is privacy and is it needed by the young people, Martins? Chinhu chinotokosha kana chitaura nyaya yeprivacy chinokosha kukura kuri kuita munhu nekuda kwekuti tingati ava pa borderline
kwekuti uku ari kubva kuwana asi haasati ava munhu mukuru saka apapa pekuti ari kuedza kuzvidiscover kuti ndinani saka chinhu chinotokosha chakamukoshera iye chakatikoshera semhuri yekunegoshieta ipapapa nekuda kwekuti tinogona kuita rutivi panogona kuita 2 extremes yekuti chatikutsvaga ibalance panogona kuita extreme yekungosiya kuti vana vachingoita semombe dzemashanga ehe anopinda nepahwindo ndiye anodini anodzokaona 11 manheru ndiye kana kuti tinogona kuva so strict zvekuti we stifle kutambanuka kwepfungwa dzavo vachigadzirira kuzova vanhu vanokwanisa kuzvimiririra in society asi ndoda kuti ndipatsanure saka ndofunga kuti handi kungoti chete inid yavanayo asi kuti chinhu chinotokosha chinhu chinotokosha nekuti unless tiine chinangwa chekuti mwana uyu angogara ari under supervision and guidance chero a munhu mukuru asi kana kuri kwokuti ari kukura kuzozvimiririra chinhu chinotokosha nekuti taapa stage yekutanga akuexercise autonomy kuzvifungira nekuzviitira madecisions and so on and so on saka inogona kubata takatarisana nemateens inokwanisa kubata zvinhu zvakaita sekuti foni kuti foni ndiana neruramiro yekuona zviri mufoni make kana kuti pane here anayo zvinogona kubata zvinhu zvakaita sekuti rumu chaiyo yaanoti space yangu zvinogona kubata zvinhu zvakaita se on the social dimension marelationships marelationships pane zvaanokwanisa kuva open pane zvaanokwanisa kuti izvi ndezvangu and so on asi ndoda kupatsanura between privacy and secrecy in my mind zviri kuita sekuti privacy inenge ine utano iri healthy yekuti munhu ari kuti this is my personal space whether it's physical it's about their body it's about relationships with other people about gadgets but kana secrecy inogona kunge something chiri worrisome kuti pane chinhu chisiri healthy chiri kuvigwa asi chisina kutomunakira saka ndofunga ipapo panogona kuda kuzovadare vachitibatsira kupatsanura privacy nesecrecy thank you ndofunga mabata nikirikiri angle yakanaka fani yekuti we are not talking about secrecy but tiri kutaura about privacy privacy ndo inenge iri kurutivi rwekuve very positive handiti mwiri wemwana handiti muri kuona ungangooni kweri handiti muri kuona ndiwake kana mai chero kari kabhebi kanodhiservawo handiti muri kuona pane umwe mutauri anowanzoita pachirongwa panapa anoti kune dzinonzi body politics dzimwe dzakadaro dzekuti you don't need to kungoti usvikuti tindindi handiti munhu anoda privacy yake mukati meupenyu saka tiri kuti unless kana muri kugadzira mwana wenyu kuti agove nemi makamuisa muhapwa paine makamera 4 anopota achimutarisa achiripota kufoni yenyu unless if that is the kind of a person that we want to create but kana as long as tiri kungoti mwana uyu pane paachararama tisipo handiti ndizvo here privacy inobetsera kakurarama pasina chiziso revanhu what are the choices dzaanofanirwa kuita anofanirwa kuzvimirira ega kutosurvivha ari oga saka kana asingagoni kusurvivha ari oga muinaye then kumberi uku kuchazomuita sei kuchazomunetsa saka toda kutenda chose inguvai zvakare is it necessary kumborova dhoo negambutsi uchipinda kuti uone kuti chii chiri kumboitika mukati when is it necessary to invade their private is it necessary anyway to invade their privacy kana kuti is there a time when it is necessary manzwa mubvunzo wangu yes thank you so much totangira pana mai
maimchechetera. Yes, it may be necessary sometimes. Alright, alright. Especially kana takuona tisisagoni kupatsanura paprivacy yane secrecy. Alright. Pakuita mkaha and pakuita mamwe mabehaviors anenge tuhasha. Alright. Noti tinonzwisisa kuti muna ne privacy yake but pane pekuti mumwe munhu apindawo mu space yako but without an intention yekuku kuvadza kana kuku-offend but hasha nekuzodzorera kwaunoita reaction yako inogona kutiratidza kuti pane zviri kuitika muspace umu zvisina kunakira iwewe ende kana kakuviga kaikai kakuaffecta futi behavior yakafanana nemasleeping patterns yakafanana neperformance kunyange dzekuchikoro takatarisana nevana yakafanana nemarelations mumba hatichatokwanisi kana kukutuma nekuti murume mako hamupindwe makatonyorwa kunzi do not disturb padoor tinototya kana kuti tichererewo mvura once paitika maboundaries ayakuisa maheji because toda kuti munhu agone kuzvimiririra ave independent but toda kuti arambe ari social nevamwe ngaagarisana nevamwe zvakanaka saka tikaona taakuslipa to secrecy nekamwe kakuda kuhwanza kekutoti pato nezijurawo nesu hatichatokuziva kuti ndiwani it may be necessary kuti tichitry kubreka maboundaries iwayo. Alright. Kuti ningirikiri rusvingo rungo rwejeri kurwaisa urumbo timbopwanya mbichana tione handii ndizvere kuti chii chiri kuitika mukati mauri wega handii ndizvere. Thank you for that point. Yes, ndoda kutsamira pane zvavataura especially zvekuti uri kuona kuti mwana akungogara murumu machona haachatombobudi isusu tichatoziva kuti kurara uku ndekwekustika here chii chiri kumboitika saka zvokukumirira iwewe hauna imba kaiwe hatidi kunyanya kukupa marights ausina toda kuti uzive futi mapindiro atinoita tiri kukuratidza kuti imba ndeyedu in as much as it is your room saka hatidi kubva takupaka force security kokuti totoziva zvechokwadi kuti tisaka kuti ndo mako but kuti uzofunga kutoti isusu hatichisina nematitle deeds eroom iyoyo hatidi kunonotobhadhara rent problem yake ndekuti room yako irumba ndo zvatiri kukumbira pamwe tiri kufirita pamwe tiri kuda kungoona kutoti hapana zviri maleaks here hatina maintentions saka iwo kana uine mamwe maintentions you are suspicious ndiani abata zvinhu zvangu zvii zvingabatiwe zvikatyisa saka kana zvinhu zvese zviri clear kuti muri kuitika zvakanaka muconstituency umu isusu chatiri kungoda kungoona kutoti mugere zvakanaka here nehembe dzenyu nekufirita tichingona kuti muri clean here muchingogara chete saka hatidi kunyeperana kuti munhu anonzi ndainvedherwa hatisi kuinvedha hatisi matikitivha tiri kutopinda zverudo zvatiri kungoita meduwo ndo zvatiri kuita mako but kana uine zvauri kuita ukati ndiri kustadha ndiri kudini tinorespekta izvozvo but kana zvisiri specified kuti wambonyarara wakagara imomo takuchedza panguva yekudya ukati ndozodya midnight panguva dzako dzekudya hatisiri dzefamily tongosangana maybe pamunamato ndokunge tiri kutonamata newe saka zvese izvozvezvo tiri kutaura inini ndiri kufunga space yeroom iyoyo ndo munoitika zvinhu zvakawanda imomo ndo munobikwa hora dzakawanda zvokuti munofunga kuti munhu akarara but inenge chingo hiri kusvikira kuma3 am saka toda kumboonawo tichimbopindawo kuma3 kwachona tichiona kuti munhu are watakati aenda kunorara akarara here because anogona kubuda nepahwindo isingofunga kuti munhu akaita sei akarara saka hatisi kuda kuti tibva tafunga kuti freedom yacho wanayo in as much as we are trying to train you to move from parent control to self-control. What do you do with your freedom in your space? Ndo zviri kutikoshera izvozvo. apa ya mandibatsira hanzi dambudziko nderekuti rumu yako iri mumba medu manje saka kuti tifunge kuti iko nyangwe watofa pamwe wasitoroka saka tofanira kupota tichicheka kuti munhu achiri thank you for that point very good. Yes, pane varara vataura suspicion saka you'll find kuti varara tikushandisa privacy na secrecy
riri kuzoya richibatana nepfungwa yetrustworthiness. Because invasion iyi iri kuuya because trust haisati yabuildika zvakanaka. Saka privacy now iri kutaridza kuti it's a two-way street. Kune ari kuda privacy from environment yake ari kufanira kushowa some element of trustworthiness. Because vari kuinvada waya vati muconstituency iyi mareports haasi kuuya kuti vanhu vakagara sei muconstituency. Maybe matopindawo muvengi mukati meconstituency. Saka toda kuti tinzwisise kuti zvakamira sei mukati meconstituency. Now kana constituency iri kupa mareports akanaka, there is no need for invasion. Ende mareports acho haasi written ba. Constituency kuri kuvhaya tinotarisa first chete. Thank you for that point. But who defines and puts kupinda kwandaita mumba is invasion? apindirwa ndiye ari kutora seinvasion. Because ini ndiri kutongopinda because iwo mubhedha unotodziswa neni kuuspread. Unotofana kutoona kuti uchiri kuita zviri correct here, ugoenda nemanotsi ari correct ka. Saka inini handisi kuinvada, ndiri kungoita routine check zvandaisingoita zvandinofanira kuita. Because handisi kukupa power by giving you a room. I'm still parenting you. Saka pane zvinhu zvausingazivi zvandoziva zvandofanira kuziisa. Saka tiri kungobatsirana kuti iwe ugara zvakanaka. Hembe dzako hazifanira kugara dzakadai. Why is your washing basket full? Iwe uri musikana. Kana even uri mukomana, why ndwe dzako dzakazara floor yese. Saka izvozvo ndikasapinda ndichikuudza uchazvudzwa nani. Ende inini kwaunoenda manje ndokwandinonotukwa ini ndisiko. Saka ndiri kurwira zita rangu mangwana. Nekuti pane period chete, because vana vedu vanofanira kungoziva kuti havasi kuzova vana forever. But ka period kauri ndine basa randofanira kuita. It's just for a short period. Saka kana zvaita unotongoona watichatombopinda nesu takutonyarawo kutotaura nyaya dzayo. Because kana tafoira tatofoira. But patichiri kugona rega tikubatsire. Saka nemamanzi kuti iri kutiko hazvizoite kuti uri MP wobvunza kuti vamunanga gwangu vachiitei kumarundero zvofamba sei ndokamutungamiri ukaona wakubvunza unzi shefu mamuri muconstituency yangu unenge usadi basa handizve wotoita wakabvunza kuchinja face zvekuti ndofanira kutotya inini kuti ndikawanikwa ndirimo. Saka ndo zvatiri kuti izvozvo zvakakosha. Mubereki chimutora sendiye ane musha wacho, ndiye mubereki wako ende anobvinzwa kufamba muconstituency musha wese. Handiti muri kuona. Saka ukaona wakutarisa hembe dzako usvikutongesa baba kuti ane munhu apinda muno angachitsvakei. Handiti muri kuona. Izvo hazvinenge zvisaite mukati meupenyu. Tiri kuenda kuma negatives anogona kuwanikwa nevanhu vachiti iko it's under the umbrella ye privacy. Handiti zvere? Yes, Dr. Watson, please. Ndofunga saka I think mubvunzo wangu uri kuti pane here nguva ine ruramiro yekuinvada this privacy and so on. Pataurwa nyaya ma-indicators atingati ma-red flags. Saka pane zvinhu zvokuti mubereki unogona kuona kuti ichi nechocho hazvisiri kufamba zvakanaka. Ndofunga zvinogona kuva nyore kana semhuri tagara tiine ma-laid down rules. Tine zvinhu zvakakawirirana kuti ma-meals tinodya tese. Munozwa mhuri dzinosiyana. Kune vamwe wokuti hanzi ukanonoka kumuka hautombobvunzi kuti vabe nechingwe but izvozvo hatizvikurudziri nekuti nguva yekudya ka haisi kungowana manutrients kana kuti kuwana chikafu inguva yekutoita connect bonding as a family. Saka pafamily matters tokurudzira kuti zvakakosha kukoshesa nguva yekudya tese. Saka ngatiti tine marules, zvinhu zvatakawirirana semhuri, kwete kuti paita problem, asi ndo maideals edu yekuti pamba hatitarisiri kuti munhu anosvika after 6. Saka tikazoona manje
pane flouting of these rules and so on, anogona kutanga kuva ma-red flags aya ari kutiratidza kuti pane zvisiri kufamba zvakanaka. Saka ipapo manje paakuchida kuti parental supervision iya ichinyatsa kuburuka kutarisa chaiko kuti chiko chiri kuitika muri kuona saka uchaona kuti munyika yeZimbabwe as a citizen I'm free ndikada kutoti izvozvi izvi ndakuenda kuBite Bridge I'm free and so on, but panogona kuzonzi mapurisa anogona kuzosvika kuti atikumbira kumbotibatsirawo nemainvestigation paeka timboenda nemi kuavondeo police pakuto restrictwa freedom yangu pane chikonzero ende vanonzotaura vachiti hamunodzoka kadi kuenda achi mapurisa anetanga asingashande kusvikira vakukutsvaga vanhu vanenge vanotonyatsoshanda kana vazoka you see, saka muchaona kuti kana vakauya vakanangana neni muraini rese mune dzimba dzakawanda vanenge vachingotsvaga kuti tiri kutsvaga nhamba iyi you see, nekuti pane nyaya ipapo saka tiri kuti pane time yekuti as a parent you need to pay attention. Ndoranga rachitaura neimwe parent pane chimwe chirongwa chatakambotsikisa I think I can mention Professor Norman Maposa vachitaura nechallenge yavakaita nemwana ari pamatini papapa. Toda kutenda Mwari kuti someone who has recovered from this situation yekutanga apinda substance abuse but one thing chavakataura vachiratidza kurwadziwa nekushushikana mukomana paka akaita menoti madzinde embanje manga ndonga 13 or so muroom make airima akaine malight ma-UV light nemachinchichi zvekuti nyatsa kuziva kuti alright lighting iyi ndio inoita kuti zvichikuita kumadzinde akadarizvi mumba mubaona. Saka tiri kuti pane zvimwe zvinhu zvaunogona kuona kuti panenge pane kamubvunzo pane mwana uyu nyangwe madairiro anoita kana kapinduriro kaanoita kasisina rukudzo asi ende anongokasika kutsamwa. Saka zvakawanda zvinouya nepakasiyana siyana ma-red flags anokwanisa kuti chive chinhu chekuti toti mwana haasi kurara uyu 3 AM ari pakombiyuta chimboti pagadgeti iyo are you getting that? Saka ma-red flags anofanira kuonekwa and they should not be ignored, but zvinova nyore kana tagara tine hwaro hwezvinhu zvatakawirirana mukati memhuri. Yes. Thank you so much. Yes, Maingwe. Ini ndoda ndakuona igogombunda. All right. Ndoda kungofunga kuti panguva yematini iyi pane zvamambotaura dok mukati mimi mwana anenge asati ave munhu mukuru achiri mwana mudiki iye pachake anotori neconfusion saka isusu tikafunga kuti akuziva zvaari kuita simba rakawanda rinomutsitsirira ende tinozoona munhu mukuru anokublamai manje kuti I was only a child. How did you expect me to know those things? Saka ini ndiri kufunga kuti balance irodiwa kuvana kuti vanzwisise kuti it's all out of love and also for the parents not to cede control too soon because mwana uyu ari kutoda help haasi kutonzwisisa zviri kuitika machanges transition iri kuitika haasi kutoinzwisisa saka tikamuokera kuti ameno zvako ite chero zvawafunga tiri kumukuvadza because haasi kufunga emotions are not intelligent saka ari kuprocessa dzimwe nguva nepressure peer pressure zviri kuitika kwana nhingi vana they borrow all these things saka isi patiri kutovapa freedom tiri kuvapa freedom not because ndo zvatakakura tichiitwa isusu tiri kutofunga kutoti nyika yava kurarama yakasiyana nedu tiri kutoadjustawo nesu we've never been this way before saka tiri kufanira kutongonzwisana kuti aiwa hatisi kuzokupai yese but tiri kudawo futi kukupai freedom asi inofanira kuve zviri controlled. Thank you so much. Thank you so much. Kogomunda, maybe you wanted to say something. Ndikuda kuti Secrecy yanga ichitaurwa nadhoko mwana haasi ipapo kuti mwana wacho ni matina haasi kutoziva privacy nesecrecy
chavanotonyanya kuziva ivo isecrecy ndo yavanoziva ivo. Saka inini ndiri kuti mwana wangu ndiri kumupa privacy, handiti kana ndiri kuda kuti ndo saka achizonyora padhoo pake kuti musandidisturb, don't aid, kana kuti do not enter, panogona kutonyorwa do not enter mumba menyu mama muchataura munyama handi maona manje, ende anotorikiya dhoo iro dhoo ranga risingachimbokiwi. Ndakutoenda kune mamwe masainzi aya kuti zvakuda kuti chichizotarisa kuti sei dhoo ranga risingasimbokiwi, ati mazuva ano rakuita sei rakulokwa, munhu achingopinda chete achingoti musi wake uchipinda keche takuchifanira kuchimonita kuya kana tasina mbopanana maruzi ambotaurwa nadhoko, because tichitokura navo vanhu vaivai vanofanira kutoziva kuti vanenge vachitoona sometimes it depends nemasetups edzimba. Vasikana mukomana pamwe kuda atombokii dhoo rake ari kukura, handiti munashanga asingakii dhoo rake, ini bedroom yangu handitodi handitokii, panda kuzoona kuti kuda kungopota achingopinda musi wake uchivhari keche, achibuda chienda nogesa keche, ndopa kuzokura kwembanje dziya dzatichataurwa dzedzi, because hatisi kumonita. So the thing is, kana tatoona zvakudaro privacy yakutovhiringika, ndakuchifanira kuita supervision, ndakuchitopinda kuti kana musazopote muchikiya madhoo, takuenda kuya wachitaurwa namaingwenyu kuti karuda kakupinda kuti ndoona kuti mubhedha ndine right yekutopinda ndichiona kuti mubhedha wandakatenga uri kuwaridzwa here, mashitsi ari kuwachwa here, bozi uyu munhu achiri mudiki, but iye ari kufunga manje identity crisis yaye kuti ndakuzvimiririra, of which vanofanira kuve independent, but havasati vakutoziva, ndopa munozoona ndiwe dziya dziri pasi zvirota usati wakutonyatsofunga. Saka chirega tichibatsirana. So the thing is, iye kwaari haasi kutoona privacy, because muri kutoda ndo panozobuda mashoko ekuti tanya kuti dedi muri kuinvada space yangu, you are invading my space. Kuchibvunza munongopinda munongoita zvinhu zvangu, muda kuziva zvese. They don't know the difference between privacy and secrecy. Zvairovesa kunani exactly zvairovesa, ende futi dewairohwa iwewe chete ka mairohwa mese rumu yese ende muromo we1 ataura kuti kana wakuzofunga ka hauzviiti nokuti matoroerwa example matoroerwa, saka hamutotauri zvinhu zvakadaro, ende mune muchitofara nespace yedu hauti yangu, ende ndosamuchiona vana vedu vari selfish because ane space yake, saka kuzoishare neumwe munhu ane maspace issues, chero pakavamienzi vane dambudziko because space ndeyake, but isusu taye tisina dambudziko kuseva muplate 1 ndezvedu, kublanket 1 ndezvedu, manje izvozvo kuti chese ndechake. Saka in as much as we are meni pangabhalansiswe sei ipapo. All right, thank you so much. Ndo patata kutoenda. All right, tamanyaka taona kuti vana vaka vanoda space, handiti muri kuona, and the space is health kwavari. But yet at the same time kana chiti space neprivacy tapatsanura kuti hazvina kufanana nesecrecy. Privacy yatiri kutaura nhasi haina kufanana nesecrecy, handiti ndizvere, but mubereki manje how can you balance, handiti ndizvere, between kuzoita madirativhange nekumupawo space, handiti ndizvere. Maybe tisati taendako because we still have got some minutes or so. Is there a time where tataura yedu kuti privacy is a need, but let's dwell there again, timboita revisit again kuti inid pakuti kudii, zviri healthy here kuti mwana awane access to that need, and what are the positives dzekuti mwana apiwa space yani space yake. Ndachida kuti tingotaura mbichana then tozoenda pakuti how can we balance, handiti ndizvere, how can we balance a teen's need for privacy with parental responsibility of supervision, handiti ndizvere, ndo zvatinoda kuzoti tipedzise. Saka ngati zvibate zviri zviviri, kuti privacy as a positive thing pamwana, tati it's a need, atawirirana tisi kuti it's a need, but how is it a need and what are the positives kana mwana akapiwa that positive privacy, pane mabenefits here, pane zvinovakika maari kana mwana aine space yake iri healthy,
handiti muri kuona izvi zvinovakika mari one or two things ngatibate. Yes. Thank you. Ndiri kufunga kuti besides being a need, it's also natural. Dzimwe nguva even tikasaipa vana David vanoitsvaga vanoicreata. Saka it is better that we tinoigadzirira platform yekuti igobuda zvakanaka. And tikaita tichireleasa mbichana pamambotaura paipa yekuti not to seed the privacy too early, but mbichana kareko kusati kwane magadgets. I remember parents would give to my diary even per birthday maipa mwana kadhayari kekuti anyoro learning to journal upenyu hwake ozvinyorera how was my day. Inobatsira yatinoti introspection, kufunga kuti chii chandaita ndezvipi zvandanichikwanisa kuti ndigadzirise, what can I do better next time. Kwapa chicha zvinobatsira kuti munhu azvitarise upenyu hwake. Zvinobatsirazve panyaya yeresponsibility kutoziva kuti kana ndiri muspace muno, kana ndati ndirimo hakuna munhu achateera nebhuruma achitsvaira mashure mangu. Kana nditorimo, I'm expected to be responsible for my actions. So with this privacy, with this trust yatinenge tapiwa tiri vanhu vadiki, also comes responsibility. Saka we build on that responsibility and munhu anogona kukura akavakika achigona kuzvimiririrawo. Thank you so much. I've heard the word rekuti trust. Zvinenge zvinoita sekuti ko mwana mukamupa privacy zviya zviri positive zviya, you have also said to that child, I trust you. So I remember ndiri kuchikoro pane zvimwe zvinhu zvainetsa zvokunzi tachakati but zvichingonetsa zvisingaitwe, handiti muri kuona. Umwe ticha ndobva azouya paita dambudziko zvikanzi, you know what mufana Francis, ndo matangira akaita zvikanzi, I trust you very much. Hanzi kungoti handisani ndambokuudza, handiti muriona, but I trust you. But uri kunzi hauna kuita chakati, unozodze futa hauna kuita chakati, kuti nditi vanhu vacho vari kunyepa, but I trust you zvokuti iko handambobvira ndafungidzira kuti iko zvingaita soro pako iwe. That was it. That sorted everything. Mr. Mandaza. Kana Mr. Mandaza, what avanonditrust in this is going to be done. Saka, you are saying to your child, I trust you. And sometimes it will mean quite a lot so that they can become responsible in that space. Yes. What are the other issues? Zinobetserekana mwana kana mamupa positive privacy. Maita henyu sinyora. Ndandiri kufunga kuti nini zvinobatsirawo mwana kuti awane space yekuita let out. Because anogona kubva akakuvadzwa asati atsvaka mashoko okutaura, anombowanawo paanozviunganidza ari ega zvatambotaura. Kana kunge akuchema anetsana nemukomana, haana mashoko ekutaura, pamwe hamusi kutomubvumira pamwe, but iyo space yake anogona kuchema odhila with self. Ndo munochemwa kuramba. Ndo imomo munochemwa kuramba. Plus chero achitaurawo kana vaamazera sedu isusu ndiri mai vevasikanaka. Tozviona izvi anowana space yake yekutaurawo nyaya dzakewo akaprotectka, because isusu kare zvandataura murume medu meyatiri 6 tsamba yako yaverengwa nemunhu wese nedecision influence nemunhu wese kana uchidiwa uri kudiwa nemunhu wese, uchirambwa urambwa nemunhu wese kuti uyu haite kana yaikutangira kusvika kuvakuru nyaya yacho yorovesa. Saka tiri kuti space yaya yakanakira kuti munhu anombodhilawo nemamwe maprivate emotions. Even tikange tisina kutaudzana zvakanaka, ndo paanombonogarawo omboita sit down with himself and introspect, ozvidzoseredza iye kuti you know what, paipa I overreacted or what. Munoza kuramba uri muspace nezvakushungurudzaka zvinogona kuti nonoke kupera. Saka space yaya inobatsirawo kuleta out steam. Okay, all right. Thank you so much. Maita, what else? What else is that privacy? Batsira chini, is it positive anyway? Privacy is positive. And far out there no rakambobata nyaya individuality. All right. Privacy inobetsera kubuild individuality. Remember one what we talked about my teens are
vari panguva yekuti find themselves. Okay. Vari kutarisa role models akasiyana siyana and they're trying to see kuti who am I? What do I do? Vanomira pamberi pemira vachitaura nemavoices vachimachinja and so on. Kana chitaura nevanhu saka ndotaura nevoice ripi. And they're understanding my changes ari kuvasurprise. You know, like you said, kuti izvezvo mashoulders atanga kukura, things are changing. How do I carry myself pakati pevanhu? Saka privacy inobetsera to build that individuality. Ndine space yangu. If you are like me, dzimwe nguva ndogona kutombotaura ndiri ndoga. Ndombozvibvunza kuti kona Edmund tanga tichiitei paipa. Handiti totombotukana tiri tega. Saka tine vanhu vakadaro dzimwe nguva vatori neimagination. Saka zvinobva zvabata neimagination and zvobetsera pfungwa yavataura to be able to relate to other people. When you ukapinda muspace nevamwe vanhu, if you don't feel left out, you can deal with your emotions because as an individual you can become private even in a place which is not private. And be able to handle emotions. Saka kana munhu asina the ability yekugara in a private space and see themselves, vanogara vachingozviona mumaziso evamwe vanhu. They will wait for someone to say something and then vozotanga kuti saka ndakudai so. I think it is very important to build individuality. Thank you so much. I remember in my private space, I normally have a statement, why not? Everything shall be fine. That's my alma mater. That's my statement. Why not? Everything is going to be fine. And I've never said it to anyone, but I say it to myself. Kana zvanyazobvira kubvira zvokuti kwapasina kana zvese zvakoromoka, I go into my private space and say why not? Everything shall be fine. And saka we need that space. Ende vana vanotoidawo kuti iko vave panzvimbo and face life mukati meupenyu hwavo vari voga, iwe usipo vanototanga kuzvipractice vari mukati memba yako. Saka give them that space iri healthy, yakanaka yekuti iko vazvibuilde, vamire vagone kuzomira vachivhika miseve yeupenyu vari voga, nekuti iwewo hauchagari navo nekusingaperi. Yes, thank you. Pastor Mbiriri. I think kungopa muenzaniso wemukomana uya mwana muparadzi anonzi bhuku rinotika when he came to his senses. Akatoita meeting ari ega mukomana, akatoresa speech, akatoresa speech kuti akataura akati panapa zvandikuita sokushanda izvi chandakuita manje ngandichisimuka ndiende kumba kuna baba ndichanoti achibva aresa speech yake. Saka this was preparing him psychologically to go and confront, kuti kunyara kwekuti munhu akudzoka zvinhu zviya zvabondera, everything like that. He's picking up the pieces, but he has prepared himself in that space ari one. Saka tiri kuti vana vanosangana nemachallenges, maybe magrades asina kuenda zvakanaka kuchikoro and whatever, pane zvakawanda zvinoitika. Saka that space inobatsira kuti munhu aite for them to collect themselves. And then kana ari mashoko ekuti achataura sei akunyatsa kuziva kuti I'm going to put my case in this way, and so on and so on. Saka it's very important for emotional development, for social development. Yakakosha zvikuru privacy, kuti munhu ave munhu anozokwanisa kumira achikwanisa kuti ichi kwete ichi hongu, ari munhu anozvimiririra. Alright, thank you so much. Saka we also remember kuti Mwari akangopa vanhu kuti ave munhu, angomira ari munhu, ari oga. Anziko fighting against that being an individual is actually fighting against what God said. And tikauraya that individual, hanzi taita tarwisana nepurpose yaMwari
yezvimwe zvinhu zviri unique developer zvanga zvichabenefita family and the whole world. If we create our children in our own image, we can't do that. Tine tarasikirwa neumwe munhu akasikwa naJehovha, but you have thwarted that person because munongoramba makamu kunonzi kuita sei kusapa munhu breathing space. Handiti ndizvo here? Thank you so much. Pane maoko maviri 1 2 then we move to ndandoda kuti space yakanakira even spiritually. Zvekuti kana ukavadzidzisa kunamata vana nditi kana aine space yake lese atadzira Mwari kana pane zvaatoita hagoni maingwenya kuti takati pamunamato uyai handiratadza ichi nechi vose wakavaverengera kavhesi iri kuna Jeremiah inotirondedzera zvinhu zvako handiti angazvirondedzera here but kana ari ega ari paari ega ane privacy yake anokwanisa kupoa hati yake kuna Mwari kutokumbira zvaari kukumbira asina kutombotadzira Mwari anokwanisa kuzviita freely openly zvakanyanya okurapa mweya spiritual zvaya zvinotobatsira futi space. Saka tiri kuti #privacy not secrecy. Ngavapuwe privacy healthy not secrecy. That's not what we are talking about. Maingwenyi, then we move forward. Ndipfuure pandani chida kupabata spirituality because kana Jesu chaiye aimbowana nguva yake ega ari Mwari aitowana nguva yake ega private time. But ndandoda kufunga kuti dzimwe nguva tinogona dero titaura nevatariri nevateereri vasina space yokuti mwana umwe nomwe ane nguva yake. But ndofunga zvakanaka kumboti munhu anombosiwa pamba ega mumboona zvaanoita nemba yacho ari ega kumboti tiri kuenda kumusha kwe2 days iwe ndiwe urini tiri kukusiya pano munhu otozoona kuti mwana wenyu ane fiye chaiyo. Saka madesigners munhu zihombe rakakura mutumbi but rinotya risingagoni uzoti musipo sezvamareva anogona kuve in charge. Saka acharoorerwa fiye kana kuti acharoorera kuti handigoni kugara ndega. Saka akambopiwa nguva iyoyo pane zvinhu zvakawanda sekutaura kwamaita dhoko zvinozobuda zvinoratidza kuti mwana we pane zvimwe zvoda kudevelopwa pari. All right, thank you so much. I remember ndichimbosiya chikwata chekumba kwangu ndoti right uyu ndiye ane mari ndizvo yachanga chitenga chingwa chindase ane mari anenge ari mukuru vanoda position yacho iyo vozopuwa ripoti manje kuti takaita zvakati taibva taidya musuwani taibva togovana taigova nemunhu ngamire mari yake. All right, thank you so much. Lastly, ngatiputirei nyaya yedu tichidaiso. How can we as parents in collaboration with our children balance this issue yekuono the need iri muvana vedu yeprivacy vis-a-vis our responsibility yesupervision? How can we balance the two? Yes. Ndiri kufunga kuti paya patambotaura kuti constituency inenge yakavharwa kana kuti yakakiwa tinenge taendedu kuma extremes but pakutongotanga kutodzidzisana mamenazi wayo yekutoti you knock before you enter. Kunyange tichidzidzisa ivo vari vadiki kuti kana uchipinda mumba medu knock before you enter. Even patinopindawo mavo not because of anything but just to alert someone kuti somebody is entering. We can also knock padoo pemwana kungoti ndiri kupinda ndiri kurespectawo space yako. We can also allow them to have conversations neshamwari dzavo tisingateereri. Munoziva tichikura kuchine malandline waiti uri kutaurwa newe wotonzwa foni yasimudzwa uko oda unzwa kuti muri kutaura kuti chii. Saka tinogona kuvabvumidzawo kuti vaite shamwari dzavo dzinotouya pamba tovatendera kuti vataure tisina kuisa ziso rakanyanya kunanga nezvo mamuchitaura nezvei. Tinogonawo kutoita zvimwe zvinhu zvakadaro just to allow kuti aitewo marelationships nevamwe asiri micromanaged zvekuratidza kuti handisi kukutrust. Saka slowly tinenge tichimuratidza kuti tiri kukutrusta tambomupawo mari chimbobatai ugodzoka nechange kana washandisawo zvakati nekuvapo timaresponsibility tudiki tokuratidza kuti varatidzewo autonomy yavo pakuita madecisions. Thank you so much. Another angle, I feel for Bereki because izvezvi so inini my 8-year-old son ndikati ndaunotenga chingwa akafamba
ndogona kubuda ndomira kugedhi kunoti asvika here ari kunotenga chingwa. So suddenly now aita iteenager and I've been doing this for years. Kuti ndinocheka kuti ndikapaka mota tasvika pachikoro ndinoona kuti apinda here mugedhi ndozorivhesa ndoenda. Saka I think mubereki ndiye ari kuda patience yakanyanya kunzwisisa kuti arida kutoendeswa muintensive care mubereki and akuda kunzwisisa kuti now I need to deal with this person with a bit of faith mukati. So I think what I would end with saying is zvambotaurwa naDr. Mbiriri, time yedu yekugara tese patable. The more we give them this good privacy, we need to take our time tidzoke patable tese. Because ndo patichaona ma-indicators. Ndo kwatinogara totasa kuona kuti what is happening and so on. Because we now cannot just enter the rooms. We have to knock. So the only space here to command maybe is the dinner table. The table. Okay. Yeah, yet no garate tumbo discuss out how was your day and so on. We pick things from there. Second funga, I think that's what I think is not bedzera se wabereki. It's a difficult time. Kuti tingoregera tangotanga kushipa that privilege, you know. All right. Thank you so much. Yes, my Dr. Vataura zvakanaka. Bandikuda kuti zveshuwa zvinototyisa kuti mwana kutopinda mumatini. But tiri kuti that trust nespace yawakamupa yatiri kumupa handitika. Haitotangi in fact maybe tada kubatira nyaya yedu pakati pamusoro pichani. Nyaya haitotangi kuzonopa munhu privacy akura. Inototanga ari mudiki. Maingwenya vamboda kupabata vana kupatsokodzera. Patinomugezesa paipai. Kana ari mukomana ndomugezesa ari pake ega. Pamwe ndisisiwo havafani kuonekwa tichitodaro vacho vari kutokura handitika. Then takupinda patrust yaya. Mataura nyaya mwana wenyu kuti mukamutuma unotenga chingwa $1 muchatotarisa kuti asvika here. But amutini manje tiri kufanira tine zvatiri kutya sevabereki handitika. Ende hamenoka mentality kako katoripo ende zvimwe zvacho ndezvechokwadi kuti matinzi anotongodai zvitori zvirimo handitika. But tichitangai kumusunungura manje maimudropa pagedhi motarisa uyo trust him kuti anda kudropa mwanangu otoenda first day muchitodaro then tinotorumuka then by trusting them manje nekuvarumura kurumura ndokune nyaya because the thing is a parent wampa privacy mwana but hausi kuda kubva sinyoro pakuti achiri mwana tiri kuramba takaona mwana hatisi kumupa kuti atovasisika ari kutoita maipsi ake atoita mukaka wake pamwe ndo ari kutombovharira futi dhori yari kuti musanyanyisa kundoongorora handiti achifandasaiza ari pamira achita sei handitika achimodhela achita sei handiti saka tiri kuti isusu ngatichiregai kunyanya kumutyira tichimusupervisa ka but tinofanira kuratidza kuti handifaniri kuratidza kuti ndiri kutya stereki supervision nekutya ngazviri patsanangoni nekuti pakuzotya paipai ndo pakuzoramba muchifudzana. Ende ofuichi havatozvidi. Ungatarisa kune vana vari kumaboarding schools muchienda namaka handiti munopani pamunomboenda naye achitofanira kuti ende ndombi kwangu ende mukanzwa kuzoti ndiwaridzire dedi isai izvo zvangu apa mukanzwa kuti no it's okay dedi mandisvitsa papremises fine imbomutrustai musingamufungiri kuti kwane mukomana kwane chii amboenda next visit makutonosvikawo pamwe mwana kuna kuti kuzeti chigumirai kugedhi it's fine with me because vanenge kaya kekuti inini ndakwanisa kuzvimirira handitaura kuti vari kuita find themselves ndakwanisa kuzvimirira ndakupusha mamonaki angu kandega ndinofanira kuona ndaasisi but imi hamusikuona kuda kutoona kunzi ndaasisiwo ndakwanisa kutodai ndakazosvika mugedhi ndaenda kudhoma so the thing is we must release them gradually pichana but tisingazonyanyi kutya nekuramba takava hondo yacho hatizoigoni manje. Alright. Thank you so much. Because kuvabereki kuneka that mentality kekuti I'm treating her like royalty. Chifunga kuti iko zvinotomubatsirawo self respect because I'm respecting her ndamutsveta mabhegi ake ndaasumudza ndaisa apa and all that, but maybe zvineka kutyora kamwe kazvinoita let that child do things for herself or for himself. Andindizve maingwenya. Then I think Dr. Mbiriri, I think you can wind it up. Maita
ndiri kufunga kuti vana vedu vari kukura munguva ine pressure yakanyanyisa. Saka in as much as isusu tiri kufunga kutoti tiri kugona, unogona kutokuvadza mwana, vamwe vana vanotokomita suicide nenyaya yemaspace issues. Saka because communication I think is the engine that powers every relationship. Saka good communication nema-principles are laid out ekuti how are we going to do things here and why do we do things. Ma-parents nevana ngavanzwisisani why they are doing certain things. Because ndofunga the line has not been clearly drawn kuti tiri kuitei. Saka training is also like punishment. Mwana is viewing what the parents are doing as if hazvina rudo. Wese kana vakatezenge vari ma-step parents zvaatove neimwe picture isiri correct. Saka these space issues ngadzizikanoti mwana anoinida because ari kurama munyika ine nyaya dzema-space. And language yacho haisi language yekuira yedu. Iri muira yavo. Saka let's understand vana neira yavo and create safe spaces as much as we can. Maybe without inini ndongora machiti without letting too much. But zviri controlled zvine love nokuti mwana ari kudawo guidance mwana uyu. Saka ndikufunga kuti communication ndo ichatisolvera nyaya dzese. Pasina communication this can be interpreted anyhow anyway. Thank you so much. Yes, Dr. Mbira. Yes, ndofunga kuti tikati titaure kuvana munokwanisa kuti nyaya iyi iite zviri nyore nekuva responsible or showing that you are responsible. Pane zvishoma zvamakawirirana kuti pamba panapa vanhu tinofanira kusvika nguva dzakati daddy mama pane kombi yandakwira kubva mutaundi yaponja saka maybe ndichanonoka kusvika. That's showing responsibility. Communication. Saka iwo ukaratidza kuva responsible i-communication yataurwa namaingwenya ukaratidza izvozvo zvinoreva kuti trust yangu ndinoona kuti haisi misplaced and ndicharamba ndichi-increasa you know playing field. Playing field nekuti ndiri kuona kuti aiyo because on one side I don't want to stifle you, on the other I don't want to destroy you. You know, saka zvinoita kuti zvive nyore kumubereki kana iwe uchiratidza kuva responsible. Imari yawasirwa kunzi isu tiri kumbodzika kumusha 2 days iwe ndiwe mukuru. You know, that accountability. Ndinotoona kuti mwana akura wadiridza garden usina kutumwa, waita sei usina kutumwa, zvinobatsira kuti ndinyasoona kuti aiwa mwana atoo pane rimwe danho. Saka latitude inenge ichi-increasa. And then kuvabereki bhaibheri rinoti panapa tichipedzisa Ephesians 6 verse number 4. Fathers, do not provoke your children to anger by the way you treat them. Rather, bring them up with the discipline and instruction that comes from the Lord. Ikanzi imi vabereki regai kushungurudza vana. Kushungurudza kunouya nenzira dzakadai kuti mwana aitawo maybe imistake yaitika uri kundiitira zvakaitwa nasisi wako panapa handiti muri kuona kana taakutomufananidza kana kana taakutaura zvinhu zvisipo zvinogona kuva zvinhu zvinoshungurudza. Saka bhaibheri kuti tinofanira kuva nethat balance and inouya kana tine good communication uye zvakare tine clear boundaries and ground rules. Zvisava arbitrary, marules asasetwe paitika chinhu. You know, kana zviri clear and so on. Handitoona mwanangu and so on. Ndokusaka zvichitsanangurika. Children being children, they are bound to make some poor decisions at some point or another. Ngaiwe a learning point. Mwari vachitibatsira. Asi kana ndikakurupira nehasha zvokuti hapachatogariki pamba pacho mwana anogona kuva confused kunyange akanganisa. So bhaibheri riri kuti vabereki musaita kuti batsirai vana kuti vafambe nenzira yakanaka. Dai Mwari vatibatsira ndinofunga kuti zvakakosha kuti tiwane that balance. On one side ngatisabva tangoregerera rangu wabinda uchiseka purazi radzuda kana kuti kune rumwe rutivi pakasungwa neutare. Mwana akada kuti first answer ndino usati watombodza kuti ada kuti you know, asi kutaurirana sevanhu chiziva kuti mwana uyu pane imwe nguva yachararama usipo. Zvakakosha. Those skills have to be built. All right. Thank you so much. Saka vana, we love you so much.
and paya patinombo kuregerai kungoenda kana kuti kutongomboenda muchidzoka kana kuti kutombosara kana kupai magadgets and all that tine takatokutarisai handiti muri kuona saka pane zvimwe zvatinotozoona kutoti foni rega nditomboitora handiti muri kuona pane patoita dambudziko rekuti you have been given these privileges but maresponsibilities iwo akushota saka mubereki anobva anetsa otoona kutoti ratobanga munhu haachazivi kuti uchibata sei chinhu chaapiwa saka zvakakosha miri yenyu marooms enyu nezvese zviri private zvakakosha izvozvo but zvakakosha kuti mubereki aone kuti muri kuzvibata sei mukati meupenyu. If you are going to be responsible maparents they can let you fly ameno kutoenda chero vachiziva kuti munodzoka muri vana kwavo kwete kuti mazungairwa. Dai Mwari anga atibatsira atiitira zvakanaka. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, mushoko pachirongwa Family Matters. Muchinjiko anetsime kwaro mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Me